vadiwatariri mimi muri kutandadzana nesu muchiri mukamuri imwe chete here nekuti pamwe ikoko munenge makutokwikwidzana kuti madzimai anyanya avo vakatiwo varume wanyanya. Ngatigarisane pamwe chete tinodanana tinzwanane tisimudzire nyika yedu. Kuparamende kunodiwa vanhu, kunyika kunodiwa vanhu, kumakambani, kumachechi, kunharaunda yese. Hatigoni kuita nyika kana tisina kubatana. Ndombuya kwamuri Mai Mutsangwa, ndoziva kuti mune yamuchada kupindura. Ndombuya kwauri muroora wangu wechidiki. Ini ndanga chida kupindura pamati sei madzimai amwe akadzidza asingauye kuzojoina politics. Vazhinji vanotya kurohwa, violence, kupisirwa dzimba dzavo, kuatimidatwa, kuabductwa, zvinhu zvinotyisa madzimai izvozvo kunga wari mupolitics. Ndizvozvo parutaurirano chokwadi 9 nekuti tiri kubvunza zvikonzero. Mubvunzo yenyu kune nyanzvi dzedu ichapindura. Ndombera kuna honorable. Kune tsumo iya inoti chako wega mukondo wesadza, cheruzhinji ndechekutatsurana. So tiri kuti madzimai zvatiri muno takaungana tese, ngatitatsuranei, tinyatsobudirana pachena, titaurirane chokwadi. Chokwadi chataurwa nemumwe hama yangu iri kuseruku. Ataura kuti isusu ndisi tine dambudziko. Ichokwadi Mai Chisamba dambudziko tinaro. Asi torigadzirisa sei dambudziko irori? Pane hurongwa hwakaitwa musi wa 6 wekubata 6 March wanga wakasangana madzimai anobva mativi mana ese enyika, ndingangoti mapato ese enyika. Pane mutauri wakataura Mai Chisamba, ndakazvifarira kuti kana maona masumudzira mumwe mukadzi biya wenyu, tinozviziva kuti madzimai tine dambudziko rekuti maresources hatina. Asi hatingoramba tichingochema kuti handina maresources, handina maresources. Ngatishingirirei tiite zvatinoita izvozvi. Saka tiri kuti mudzimai akataura kuti naye madzimai, kana tikaita rudo tiri pamwe chete, tese tinoenda kunorukwa wifi, tese tinonogadzirwa nzara, tikambozvisunga kuti aiwa kuti mudzimai edu asumuka uyu, ngatiendei tinobviswa tumari twedu twenzara utu, tumari twedu twewifi utu, ngatiunganidzei tinopa mudzimai uyu kuti asumukire. Mashoko makukutu arutaurwa nahonorable. Munoziva mwoyo wangu unorwadza inini chaizvo kana madzimai achingotaura kuti isa hatina maresources, ndozvikwanisoka kuraudza kuti hatina chatiinacho. Asi mukaenda kune vane madhigirii vava muri kuti vakadzidza ava, kune vakadi mubvunze vazhinji vacho mukavabvunza kuti kuiwo wakaenda sei kuchikuru changa chakaoma kudai, anokutaura kuti amai yangu akatengesa nzungu. Handitika anokutaura kuti ambuya vangu vaikuya dovi. Kumadzimai aipiya-piya akaenda kupi Mai Mutsangwa? Madzimai aipiya-piya akaenda kupi? Nyaya yekuenda kunoita mutungamiriri yakaoma ndeyekuzvipira. Unonyongodzwa, unonyombwa. Kana usina kusimba, kana imba yako inoparara. Saka kana wazvipira semunhukadzi anoona kuti vana watarisa, mumba watarisa, murume watarisa, zvakureva kuti wakushanda kukunda munhu wese, wakuisa nguva yakawanda isina kuzorora. Ibasa rakaoma zvikuru kumirira vanhu, nokuti unofanira kunge une mwoyo murefu, mwoyo mukuru wekutambira zvinonetsa. Mashoko makukutu vataura chokwadi Mai Mutsangwa. Zvakaoma kutungamirira vanhu nekuti tinofunga maonero akasiyana, mafariro nemasuviro akasiyana, nekuti chiri kuda mumwe handicho chauri kuda nai. Izvozvo zvinotidzosera mashure. Asi muongororo netsvakiridzo zvinoratidza kuti mufunge zvatinofanana zvakawanda kupfuura nezvatinosiyana nazo. Nekuti tikaramba tichingonobata patinonosiyana, tichingonobata kwatinongonosiyana, hatina chatinombovaka, hatina chatinomboita. Inyore vanhu mazuva ano kungotuka munhu. Mazuva ano vakuhwanda nesocial media nai. Ukangomunyima shuka anonokunyora pasocial media kuti imbavha mai vamunoona ivavava vakabava nechikomba, vakazodai. Hanzi zvese izvozvo kuna Mwari zvese dzakaringana nai. Usatambudzike nezvinhu zvinotaurwa nevanhu. Moyo wako ndiwo vanhu. Vanhu vari mauri vari kuti chi? Dr. Nyangulu. Takatanga gore rakapfuura kuenda kumaruwa. Takaenda kumudzi, tikaenda kwachivi, tikaenda gwanda, tikaenda kwamutasa. Tichitaura nyaya yekuti madzimai ngaashinge amire kuti vaende kuparamende. Tichitsanangura karwiyo kataifamba nako kekuti 50-50 kaimbwa naDerek kuti madzimai aramba nzondora, taakuda musana zvinhu zvenyika.
maita basa nekuti kahanzitsika nemagariro kanopakura poto kamusana ndewababa nai mototi baba mugwadi aya zvenyi izvi ndizvozvo ndomboya kwamuri baba ndoza basa rokunge muri sachigaro wekomishini riri nyore here manzwa vataura kuti kufadza vanhu mai mutsvangwa vataura kuti kunonetsa imi pakutarira kwenyu vari kufadzika here ava muri kuvagona here Mai Chisamba mazvita kufadza vanhu haisiri nyore asi pane chinhu ndiri kuda kutaura kutanga kwacho taurai zvenyu kuti ndakamira kudai sachigaro ndakangomira sakapteni wetimu yebhora handiti asi inenge ine vatambi nyanzvi anenge achirova mberi anorova ari sure mubati pagedhe paya pano ndauyawo ndiine nyanzvi dzangu makomishina ndine vaviri vanonditevedzera Dr. Stole vamuri kuona apa vachiteverwa nakomishina Jirira vanotungamirira bato mukati mekomisheni rinoona nezvekukwiziridzwa kwekodzero dzemadzimai nekuenzaniswa kwevarume nevakadzi inonzi gender parity. Isu takatoitaridza nokuti mukomisheni yedu tiri 9 commissioners, makomishina mapfumbamwe asi tine madzimai 5 varume 4. vari kuzvigona. Ndinokutendai baba Mugwadi, taurai tinzwe, takunzwai. Ndinotenda Mai Chisamba. Inini ndinoti isu sekomisheni tinokurudzira zvikuru kuti madzimai ngavatore chinzvimbo chavo, madzimai vanogona kutungamira. Isu mwe namwe ngave nekugutsikana, kusazeza, kusatya kuti ndinozvigona. Inini kuti ndinzi ndiri mutedzeri wasachigaro wekomisheni, handina kuzeza, ndakatogona kutova nechivimbo chekuti ndinozvigona. Saka ndizvo zvatinokurudzirawo. Anzi ndakati ndinozvigona. Handiti munoziva kuti kana pachiitwa sarudzoka iri yedu isusu veganda dema, kana nombotora zvedu kwekuti munhu wese anokwana, tombotora kana sekuru wadzano, kana ikoko kumisha yamuri munoziva kuti kana vanhu vakanzi ndimi machairperson wegore vanochema, vanenge vachitochema mavabvunza kuti ko muri kuchemeiko, vakanzi imimi ndimi mubati wehomwe vanenge vachichema, ko imimi muri kuchemeiko. Asi kana vari vechirungu kana vamwe varudzi vematorwa, munhu anotosumudza ruoko kuti inini ndoda kuita mubati wehomwe, ndakadzidza zvemari, inini ndoda kuita mutungamiri, ndakazvidzidzira. Tasvika pekuti ndozvigona. Ngatisangane muchikafu chinoteera.